Hello Zimbabwe, it's your girl Ta. Ndoku chingamidzai mushirongo achatirusana nema actors anova akamboshanda kuna Naizaboom kana mangwa achirimo muna Naizaboom. Muzora nhasi tsasangana nechikomana Garwe. Vurise ku siso wangu. Aiwa chibo boy. Murudo murudo. Smarti ri boy here hadzi rine zvariri ku represent here kana kuti kozi mageto yesi kunzwa kuvanovhunduka. I sing a dumb book and true rum song. What are you representing? Don't the Garwe Mukayim Buddha and Mondo Rip Mondo. Right. Abandon dream of him, mind. Right. He's condemned Chimburu, Macome, Jewel, dream of him, Sir Ektaga. And it's Sagas. Sekukuone kwa chukita panapa nasi mataura nini mkati makamboshani zani Naizaboom. Saka tuta uvunzu opa makamboshani na Naizaboom kuti maka ekta masiriz api mwenye nyanyo zikanu wa papi. Uye maishani sazitari kutuchi. Pa Naizaboom, tistaka tanga upe kutanga tanga pa klasi ya madufu. Problem students. Ndine mkwende. Rasta. But I am a Buddha on the Roman government. You go, Angandi Punzi Dian, Dino Uri Samway and Dakara Pacado Mamcom, Angandi Punzi Dian. All right. So you mean me, in other words, you're a comedian, right? Yes, of course. And it's good. All right, in Koma Garwe, Nina and Ruda Punza Panapo. In me, Magatanga Shanzana Naizaboom. Naizaboom, the Gatanga Shanzana and I. Gora 2019. Batakano nasutanga zwe Naizaboom. Zvichiri pasipasi. Chingoshingirira shingiro rizvizoitawo. Alright. Mushanzana kwamakaita chichaka muchirimo here mu Naizaboom kana kuti makatobuda kare kare. Awo Naizaboom ndakazongobuda. Alright. Pari pakubuda ipapo chichakaita kuti nini bude mu Naizaboom. Mu Naizaboom kutaura chokwadi. Hamusi munhu wekuti Naizaboom muri kushanda naye anga akashata ndichi. Kasi ndana kuda kukurawo. What I say, pa YouTube channel ukatopinda vanguti Garwe chete YouTube channel yangu inombaita kubuda pamusoro ngati tatinonzi Garwe nemushurugwi tikatoone kwao ngati to mambo tuterere pasowe nenyuka to ma maskitsa siana siana nema movie nakatoita mwarano wewe usingafungire ezakazara kuti ora iti saka mukubuda imene kwa magaita kuna Naizaboom muri kuona change here pazvinhu zvacho zvinokuita pane change mbona chii anzadzi inyendo muntu wadzao dzinodzingwa ndaifungisisa. Signore, but the Munuzu was mirror awake, which Chandor one, which does not have a situation. Next story must do what's attention. Never know, needs out to a great old one. What I think from a girl, co-panning a air could be some street seasons. You could split up quite a nice at home with my actors, Abuda. I mean, on yards, I was a work on it, and I'm more good at she knows when my actors are coming down. You could be on a singing. I was very busy. Alright. The Funga Murgusians from Zimbabwe. Mukomana Panapatina, Rutor, Tanza, is Kiri Basa Rukitika, Panapuka, and Afukitika. As a Zambetik, Mashu. Because the Ram with a Mura to tell me the confidence with a Panapa, is Kiri Bas. Yasoti would say, Papoti, Skiri Basa, or what would you act a reg and out Pane, Shunosha, Katrun get up and beat up, and Yasopa Chikisa. Naiza. Director, Mpano Naizaboom. One of my strategies. I'm pooping, more right. But she is a router, the Basa, which I am Muna, we must strategies. Strategy report and duty, one without grip attention, one.
kwasi pane project zvavada kuita pabhira varida kubuda tone ma artists is alright zvokuti vese vari kunzi vabuda vachange vari mu project inga murudzira zvito izvi istrategy yete kutsvaga attention ko zvakarema kuti munongobudisa kana movie romba rangoonekwa kana kuti artist obudisa album romba rangoteerera sapane zvakati kuti tuma strategy semunhu sevanhu veart naizaboom ndewangu zvekudaro zvekuti munhu wandaita swera naye alright Saka ma strategies ese basa ndozvo kuti munhu akangwariza akangwariza naizaboom Saka stotsi regame here naizaboom munhu anakachironga kuti ma strategies kuti tuita sei kuti tionekwe nevanhu Samanya vana mwera mangu ndakambonyarira zvangu vanhu vachingobvunzwa bvunzwa hava nazo splita yeva dzikupa ma $50 yekuekita kuna mari vamwe vakutoora moyo nekuekita Samanya ndatozoona ngoti ari ndichingotaura hangu chokwadi cause attention yatopukutana chimirire movie riri kuti riri kubuda Alright, mukoma Garwe, mati aya masipotsi akarongwa mugara handiti pane chinowani chatikagadzirirwa nevakomana. It is guys, yes, yavapite. But kune vamwe vakaona zvese izvi zvekunetsana kwavaita, vamwe vanga vachida kuzovoma actors kumberi. Vatoluza hope right now. Vakutoti acting haibhadhare, madirector anozoti zviri ranozodi, muri kuti chii kwavari, sema potential actors. Ndiri kutaura chikotika. Yokana munhu wanga achitoka grind kako uchiekta kuti makomedi twako uchiekta madrama ako kana kuti wanga uchivezawo ma kitchen unit nema wardrobe ako ita zvauri kuita ikoko ne focus yako yekuti zvinongobuda idzidzi acting dziri kutongoitwa ibasa ravo ravari kungoita uviri alright mukoma Garwe chiri ipapo ndine mubvunzo pari panyaya dzenyu dzeacting dzamunoita mune zvamunonyorerana pasi here kunyorerana kwamunoita pasi kuti muchange muchibhadhara muchidaisiwo daisiwo o munonge muchimboti muri kungo 8 chirubvira kudhara kunaiza boom pataingoita zvazviri zvingoti ngarimbo pushe zvinzimboenda kumbiri but vanhu vamuri kutoti vabuda munaiza boom avava vanhu vekutoti vanhu vangatoriwo padhuze nayewoka zvekudaro zvekutoti havatombonzii vanhu ivavo vakambonzika panombodiwa bepa kana panombodiwa chibudzinzi pazipuwa mari vanhu vachitongoziva ringoti aiwa tiri kupanina mari vanhu vamwe chete asi mari dzichitobuda Mari dzinotongobuda kwezi vanhu vanhu vachitonga vachitongoshanda ende ndovanhu vanotobhenefita unavo still mungwana iyi pane pamwe pane ana atosirira hangu apa chero mukatasa kumashure jedza paakambonzi hei jedza afa ndatombona kumutora shanga uko ndichitombona eto rimwe muvhi randa ekta hanzi iyo ko jedza waeta naye jedza wako akafa ka muri kuti jedza afa muri kuti chivo kwezi ndaona vaitendera kuma whatsapp kwatenderedzwa ari mukofini akatodaiso jedza hangu kwavana afa yanga tongoro strategy yekuti pane muvhi raibuda rainzi buried alive riyani ndomuvhiri kudraw attention so it was a planned thing yekungotoa attention yevanhu kuti yaitese vambo vangu gara vangu ziwe kuti aiwa kune chii sorry mushandibara sorry masister vangu murudo ndakabata asi mvhiming vanonga gara vangu nechi ngone masini akutoti zvoti singapa takutaura chokwadi chakavanzika vanga sangori kana vatongosvikirwa kane mamero akutorwiswa ka ora yeti mukoma Garwe saka imimi ndoda kubvunza mune charisiro here yekuzoshandidzana na naizaboom chakare naizaboom handikamboti munhu akashata kana unzi munhu akaipa kana kuti munhu wekuti haasi munhu wekunzi kana kuti munhu wekunzi hashandike naye kana kuti aita sei naizaboom mbowo munhu ende nandimonana daka naye kana wani zvekuti akatoti nhasi Garwe mufana wangupindira wakatobaya akatondipinda ka murudo murudo ndakatongonomhanya murudo zori pamuvhi rori iri kai munongonotoshamisika muchiona kuti Garwe arimo achiita hudobo aitiita zvake but ndatotaura sezvazviri kuenza vaona kuti attention matongs akudhara yatopo chimirirai movhi chimirirai zvekunetsanesa kwanza mwana uzopedzera vagorwa vamwe vako uchekana uchiti iwe urizoti netsai abva urizoti netsai akuita zvakadai urizoti chatorera kuti aiwa murudo tingorimo muchinhu chimwe chete ichocho orait mhuri yezimbabwe ndofunga mazvinzwira chikomana Garwe akachimasta chigame ichi anochiziva hanzi naizaboom ndewangu wekutodaro so hanzi yese iri kuitwa yaiwa isikirire basa musavhunduka hanzi tine zvinyowani zvatikagadzirirwa